Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ehe, tiri kunzvimbo inonzi Kaonde, tingangoti kuChimhanda kana kuti tingati pakati peChimhanda neRushinga. Kunzvimbo inonzi Kaonde uko tafambira nhau inoshamisa yakaitika yakatora nzvimbo munzvimbo ino. Irangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini standwa. Ngiyaphila sweetheart, unjani? Mina ngisharp. Hayi siyabonga. Selibingelela mweli yeZimbabwe. Sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. Sisendaweni ekuthiwa kuseKaonde. Sihlangana le ndaba ezusa usizi engani ibuhlungu. Shumba. Nawu iri pano ndeyekuti mwana wepano akaita 18 years asipo. Vabereki vasiri kuziva kuti ari kupi. Vaakadzidza nawo kuchikoro ndo vakazomuona kuchitungwisa akati uyu ndiye kaMatina takadzidza naye kunzvimbo yeRushinga. Ndo pakuchizounza shoko kumba kunzi mwana wenyu takamuona uku. Kusvikira vabereki vazoenda ikoko kunomutsvaga ndokumuwana, ndokumutora, ndokuuya akagara pano kusvikira afa. Mushure mazvo kwabva kwauyawo imwe mhuri ichitaura kuti aiwa munhu amakaviga mwana wedu Fukunurai, tiri kuda mabhonzo ake mwana wedu. Kubuhlungu mweli yeZimbabwe njengokuzwa kwenu. Sihlangana le ndaba ukubana kulomntwana owaswelakalayo emuzini okweminyaka eyi-18 engatholakali. Kwasokusibeke labanye abafunda laye ababemazi ababuya bazokhuluma lapha bathi bona anjani bahlangane laye eChithungwiza. Abazali bomntwana bahamba eChithungwiza besiyamdinga, bamthola, babuya laye lapha, bahlala laye okweminyaka, kodwa wasebhubha. Esebhubhile kanjalo bamngcwaba. Sokulabantu ke asebebuya kathesi besithi bona hayi umuntu elamthathayo lamngcwaba asomntwana wenu ngowethu thina. Ngakho ke secela limkhiphe, sifuna ukumbona, ithuna mali kuvulwe sibone ukuthi umntwana ngowethu. Vakauya ndivana mhofuka vaira shava. Vepano vaira moyo. Vanava havana ukama. Ichokwadi havana kana ukama. Saka ipapo ndo patisingazoti kana vari vepano vaira moyo zvitira kuti vakavigwa namhofu. Kana vari namhofu zvirikuva kuti vakuda kutora vana moyo. Nhau yacho iri triki. Kuye unofunga kuti wewe mubereki ungatadza kuziva kuti uyu mwana wako. Sure, hazviitiki. Regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi titaureka nevabereki tinzwa kuti nhau yavo yakamira sei. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Umandlovu wenu ospecial. Ndakazara mwana kumubereka pano namai nababa vangu pano vanoenda kukadini. Saka mwana uyu takamushayiwa isu kuti nzenga tiri mukati mokuti tiri muzvipatara tiri kumaprofiti and so forth. Ndokubva angoti nzenga ndokugara 18 years ndokuzonzwa kuti mwana wangu kutsvaka ingawani tinomuona uko nevaidzidza navo kuno. Handingambokanganenge asi pfungwa dzake ndo dzakati dzarasika asi ndiye. Saka vana vadiki vanoziva kuti vanotsvaka munhu vanotsvaka vakadai vakangotsvaka matsvagiro avo emapicha avo vachidi nekufeya kunzwa kuti zviri sei.
ndokupa report back kwatakapa report tanzengwa naye kutauni kuharare kwaseke kuchilungisa ndobva inda vachitsvaga kwaive kutsvaga nematsvagiro avo vanoziva kuti munhu anorwara anotsvagwa akadai munobvunza vamwe vanoziva vanhu vanenge vane zvirwere zvakadai kusikira votozotiudza kuti tambonzi ari pano toenda wanga ari pano watoenda asi tichakuudzai futi ndobva varamba vachingoti kusvikira musi wavasanganidzana naye vachifonera vana vari kutauna vachibva vangu mhanyawo nemotikari vanonge vari kuhana naye fidyo ndobva vaona ndiye saka mwana wakamudaidza zita martin machi ndobva acheuka saiye ndiye yari ndiye ndokubva atotanga kutosvika padhuze navo kutoyemwerera kuti vaya vakati waziva sei kuti iwowo wazvarwa here kanzi ndaiva nemakore ndokunga 3 tazvarwa asi ukama hunonwirana pakudaidza kwandaita zita rake chaichaina nemapictures atinawo eche ndiye rikaita semakidza vakataura mama kuti ane gumbo rake akatora naro chitupa kuti gumbo rakadai kadai maki yake ndiyo right vavapa ripoti munhu watoo muchipurisa wakadziza naye anoshandira iko kwamakoni kusvikira vozofona kuno kuti tamwana tatova naye mai ndokuinda ini ndokusara ndiri kuno savanhu vanga vachingogara vari vaviri vaenda kudaro achingondoona mai vachisvika ukavaziva utotanga kuchema mai vochema kuti ndiye zvari mati iye ari iye ndiye sure tikatarisa makore aaita asingaoneki nepazonzika kuti ari kuoneka wangava munhu unongochinja nokukura kwaanenge achingoita saka vakaenda kuchipatara naye vobva kuchitumbuza kwaseke vachirapiwa kusvikira azongouya kuno tikava naye kwenguva yakati kuti zokuti nepfungwa dzake wanga achitoti mumango wayapa paya nemumango wayapa wakadyiwa nomuchenjeri pasi pauno tikati mumango wayapa makaihatangotema wangooma wega wadyiwa pasi nomuchenjeri ko painge paine bhedhu rimwe raivapa tisati vakaine nomumwe mutohwe wayapa achito iyo imba ndiye nyakuivakisa mugwere asati ashaya saka zvinhu zvakatinetsa asi kuziva kwokuti ndiye tatatozwisisa nokuona kuti iyari ndiye zvishuwa pfungwa dzaiuya dziita zvishoma tingoenda naye kupatara kazoigogo achingoita mafaniziro saka vangaziva matsananguro andiri kuita ini ndingatokangama zvimwe amai vake ndivava vanogona kundibatsira kuti murongo yemunayo imboya pana gugu ko ava vakauya vachiti chii vapi vakauya vachiti mwana ndewavo munoda kuti mutore zvinhu zvenyu ava vatori venavo vabva kwamambo savanhu vanotora navo zvakaitika mambo vavabvumeya kuti mukaenda pakati vangopinda priest vatori venavo vanotosvera nenyaya dzevanhu vaya vakati mavarya kudariviyai ramatini hanzi musiwa handivaachitana tatoda kuti tinzwe kwamuri gogo kuti zvakafamba sei vakauya vachiti chii uyezve imimi pamakawana mwana makamuwana sei makaziva sei kuti mwana wenyu kwavo vari kuti ndewavo nekuda kwei inini ndiri ndakaenda kuharare kwacho ndafonerwa nevanga variko plus akatipa shoko ndemwana wekwanyamudo anogara pamhiri apo wakasvidzika mudungwe mupurisa ari anoshandira chitungisa
Ndiakati ndakaona Martin kuchitungisa asandorwara njere achiudza mukoma wacho. Saka mukoma wacho ndopaakati ndichazouya ndonyatsonzwisisa manzwiro awakaita. Zvanzi ina handina kunzwa asi kuti ndakaita kuona kuti ndiye uyu ndakadzidza naye pagongova kubva form 1 kusvika form 4 vari vese ipapa. Saka mwana uyu akatanga kurwara njere aishanda ikoko kumashopu evanhu kwete mukambani kana chii mashopu evanhu ndokwaishanda ndokwakatanga kurwara njere ndobva auya pano isusu vabereki takangoti arwara. Saka takaedzawo patinogona napo pese kufamba kuchivanhu nekuchirungu zvese tichifamba naye asi aimhanya basa ekutanga aimhanya tikuti unobatira kwamatatau tichidzoka naye pano tichimugadzika kuti aiwa pano ndopamba ava ndo baba ini ndini mai. Saka takatora kanguva kakati kuti tichingonetsana naye. Saka ndaenda kuchitungisa handina pandakasiya ndakasvanga kuzvide ndikauya pachambanja ndikauya pamakoni pacho pamain power pacho ndikasaina kuti ndini ndatora mwana ndiri kuenda kurushinga ndinonzi Sara Mahachi ndogara mubhuku ramupambwa rinova ndiro ratiri bhuku racho. Ndakauya nemwana achifamba kwete kuti ndakanotora mochari kana kuti pai aiwa achitozvifambira netsoka dzake. Takauya nemota tikaburukira panapa baba vakada kuedza kuchema ndikati imi murume mukuru mungatochema instead yekuti mupinde mumba kuti mwana auya kuudza vadzimu vedu ndo zvinoitwa pachivanhu ndo zvatakazoita. Tapinda mumba ndobva vataurira ndobva vapedza takagara nemwana gore rese rechi2 taimubaisa majekiseni ake parushinga vakati mukomana akudzikira achinobayiwa kuchimhanda kunova ndiko kwakabva mapiritsi ake. Saka takachinja anga asingakwanisi kuti afambe netsoka kuenda kuchimhanda kutai haya motikari $10 pamwedzi wega wega musi wa2 wega wega tange tichiripota pachimhanda achibayiwa jekiseni rake 1 akabayiwa haakwanisi kubva pano kusvika pane mota yenyapa akuda kutorara ndo zvinoita jekiseni racho. Saka taiita zvese izvozvo mwedzi wega wega tichimubaisa tichidzoka naye akazorwara zvokurwara zvokutadza kuziva kuti chirwere chacho chakachabva kupa achidya anongorutsira mundiro chero akamira chero akagara chero aiwa aingoita zvekungonyatsoona kuti munhu arwara achiitira chinamba achipisa magumbeze zvese zvakangonyangara zvese ndaizvigamushira nokuti anga ari mwana wangu. Ndakamubereka pakaranda 1975 na5 dzezuva rodoka ndikagashirwa naDr. Stephen asati afa ndopandakamuberekera ndikauya panopamba tikagara. Saka ava dai vaiziva kuti vari kutsvaga mwana wavo kubva musi wa18 October 2020 ndopavangadai vakatoti tatodzwa kuti kune munhu akatorwa kuchitungisa vakatomhanya vachiuya ndisati ndatombouya kunokumba havana kukwanisa kuuya vakagara zvavo. Mwana uya afa hapana akauya ndaita nyaradzo ndatopedza kuti zvino ndapedza basa rese ndatoisa simende kuti apa ndopauchagara mwana wangu Martin hapana kwauchaenda. Ndopavakazouya after 2 days tikanzi makatora munhu asiri wenyu. Inini manje kuba munhu dai ndakatora mumochari kana kuti dai ndakatora zvisina kuzikanwa nevanhu. Ivo manje vakaenda kune member chechi yedu yandinopinda nayo inini anonzi Chauke anogara kuchitungisa ikoko. Ndiye kwavakaenda ndiye akazovaudza kuti pana takapemberera kwagondo anonzi Martin wacho takamupemberera kubi kwagondo ndokwandakamuona ende ndode kuratidzai ndo vakauya naye navo vakamusiyiwa kwagondo tasvikawo pano
itsvaga wemwana wedu akabiwa. Kagondo akati kuba, tikanzi mai vako vakaba mwana wedu. Mai vangu havana kuba mwana. Ndininya kuperekedza vachitaura naJobho mwana waakoma vangu inini. Anza ndinakatovaperekedza kumba nemota nekuti mufana angasingakwanisi kukwira mubhasi. Tikanzi makatoba asi weni ndiwedu. Ini ndakamboti vanopenga. Vangataura izvozvo basa rese randakashanda rese vachizviona vachizvinzwa vakagara. Vakanga vari kupi? Vakuzouya nhasi vakuti mwana ndewedu. Tatofudzira mwana pasi. Vakuti mwana ndewedu. Hanzi ngaadiginurwe, ngaafukunyurwe. Kufukunyurirei? Inini ndininya kubereka matini wacho, inini wacho. Ndomufukunyurirei? Ndoda kuti aende kupi? Ndoda kumuitisei? Munhu hamufukunyurwi munhu muno muchibonga muno matiri. Hazviitwe. Ukatodaro watotora wakanganisa mudzimu yese yemunhu, mvura inai. Kanzi ndo zvatakutoda. Ede ivo manje mawiri avanoita. Havadi kuuya nekwakanzi endai nekumapurisa uko. Vanouya straight. Kungouya chete. Hamene kuti vanofamba nekupi handisiwo. Kungouya. Ende vakawanda. 15 to 20 vanhu isi pamuteti 3. Musi wokutanga watanga kusvika pasibhuku apa. Vakati mwana wangu mukomana uya uku kwakaonde. Akati kwakaonde. Sikanzi sikanzi handiuiko kwakaonde. Mwana akaramba ari kumba kwake akazouya akini pani wachititsvaga kuti tiri kupi. Tata kwasabhuku. Takasvika ikoko. Ndiyo vatatichitsvaga ndiyeyo. Ini handisi kuziva chinangwa chavo kuti vari kudei. Vari kuda ini here kana mwana wangu nekuti ndakanzi ini nemwana wangu tisinooma musoro. Tiri tu inini nasolo wacho tisinooma musoro. Ndeshakuti kuoma nemusoro kwacho ndekupi? Unotora munhu achifamba nekutora munhu mumochari zvakasiyana-siyana. Dai ndakanga ndanotora mumochari maiti chokwadi vakaba. Munhu anotorwa mumochari anotosainirwa kuti ndinhinge atora munhu aenda kwakati. Kokana ndanotora kwamakoni ndikasaina kuti ndatora mwana ndiri kuenda kubhuku ramupambwa kuRushinga. Ndabai. Ende munhu wacho akatisainira munhukadzi. Akati mbuya muri kuenda kupinda mwana ndikuenda kuRushinga. Ndiri mukadzi wokwamahachi nyange mukatsvaga kanaka mwana kakadai mukasvika kumaraini kwedu. Anotaura kuti mbuya gogoma white vanogara apo. Hembe dzangu handichinji ndidzodzi ndio mapfekero angu iwayo. Ekuchechi kwedu. Handidi munhu. Ende Martin handina kumuba. Martin ndakamutora achifamba. Ende ndakamuberekera pano, akakurira pano, akapedzera chikoro pachikoro pagwangwava. Kwete kuti kupi kwese kwanotaura kuti kwaHarare kupi. Inhema dzega idzodzo. Nhema dzega. Ngavataure chokwadi. Kana vaine wavo vari kutsvaga ngavatsvage zvakanaka. Kwete kubata-bata madziro kuti ndiye chete. Toda kuti afukunyurwe. Makamboona munhu bondo richifukunurwa rigozobudisa kuti ndiye. Zvinoitwa hazvo kane kungwara kwakaita madhokota. Asi inini kutaura chokwadi pamberi paMwari. Mwana ndewangu. Ndakamuberekera pano, ndikamurerera pano, ndikamupinza chikoro pagwangwa akapedzera pano. Akazoenda kumaricho kuHarare uko. Ndiko akabva akurwara pfungwa. Ndio mazira ndinoita ini. Tinonzi reality mukazika. Ndichiroorwa kuno kumbuya vaigara vachingotaura kuti ndine mwana wangu wandakashaya ndane 18 years ndadini ndamushayiwa. Vakazonditi uyai maikupa mwana wangu akauya nezuro awe. Takauya shokwadi takamuona takapembera. Inini ndichimuona mwana uyu. Taiva takagara nechapo. Vakatovhunza kuti komango waiwe apa uri kupi? Vakapindura kunzi wakajiwa nemujuru wakaoma takautema. Saka umwe umbowo wekuti mwana ndiwe papi? Ndiwe pano nokuti aiziva kuti apa paive nemuti, apa paive nechi. Ene mbuya vaitsanangura kuti mwana wanga nevanga pakati, zvechokwadi wakamuona wakataura kuti mavanga aripo. Tichionawo inini nemaziso angu enyama, tsoka yavo netsoka yasekuru zvaive zvakafanana. Zvokuti waimbovhunza. Uyezve pamusoro pazvo pane hanzvadzi yacho yekuGuruwe yakauya nemafotozi. Takatora tudzwa kuti mafotozi aya munhu uyu nemafotozi yazvakafanana here? Tikati chokwadi zvakadini?
zvakafanana. Saka umbowe kuti mwana ndiwe pano 9 nangu ndinawo. Kuti mwana ndiwe papi? 2 wakauya hanzi vaitoti wakati kwedu kuna Nhengi wobva wati kana kwedu ariko. Wakati kwedu kuna Solomon Machi woti kwedu ariko. Wakati kwedu kuna baba toti kwedu ariko. Mwana wacho mumwe mukoma wacho achitoti pandakati iye achitara kuti inini ndinonzi George Mahachi. Iye mukomana wekuzoshaya akati uri mwana wa Solomon Mahachi here? Hanzi akati Saka zvese zvandifunga kuti angadai vaizviziva dai asiri mwana wepapi? Wepanapa. Saka inini ndinongoti nemaonero angu nematauriro yazvaitwa nematauriro yaita achibvunza zvimwe zvinhu ndinoti mwana ndiwepapi? Asi kufunga kwenyu ava chinangwa chavo ndechei vari kuti mwana ndewavo? Haipapa hangu handizozivi, asi tichitarisa mbuya nasekuru nezera ravo uyezve isusu tichionawo nemaziso edu vangu vasinomborasana nevamwe. Isisu kana ripoti yataka tashayiwa mwana tatirwa muchitunga macho kwaseke makoni takangouya tasarenda kupolisi kuti tamushayiwa isu kana mazongomuona motiudzawo. Tikangozouya pano ndokugara makore pazonzika kuti ari kuoneka ndo paita vana kuti vatsvage nemafotos avo nemapikicha endisofo vachingo kusvika vavanikidza vachiudzwa naye wakati ndinomuziva haninga mukangamo vachibva vangondosanganawo naye ari iye. Zvino kumapurisa negenga yache yakazouya iyi yotsvaga kundongouya pano maripoti vanonzi ngavanange kupolisi kwaDA vozoya kuno nawo ndo nemasimba ose ina ndingarambiri hangu kuti ngavari kuzviita nokuti hurumende inini munhu wehurumende nokuti ndakabarirwa muZimbabwe ndakabarira munhu pano pamusha munzvimbo muno nasabhuku nani vese vanozviziva zvese zvakaitika vanozviziva. Nangwe dare ravakamhangara kuChimhanda vakanochajwa zvavakachajwa zvinoda mambo kana vazviwana vakazvipedza vanonanga futi tiri kwamuzviitiko kupolisi voenda ndokunondobva kune mvumo yekuti zvese zvichiitikazve zvavanoda, asi vakatopuwe mibvunzo wekuti kokana akafukurwa akatariswa akaonekwa asiri wenyu noti kudii akati atechizoona mazvira asi nikuziva kwangu kuziva kubereka kwandakaita mwana anokurera weropa rangu inini hasi wavo ndakatoti tsvagai wenyu kana makarasikirwa nomunhu akarwara pfungwa munomuwana nokuti uyo hasi wenyu iye chokwadi iye ndi pachokwadi papo chaipo pokuti hakuna nyange ndikawanikwa radota ivhu rinongobuda nyange vakatora ropa rangu naadzi vangu navamwe vake vanongowana vachikuda kuti mati zvino ndapota hangu kana muri vatoreve navo torai, asi handingandoti chiendai nokuguva apapo munenge mongoindawo mega. Polisi kana iri nyaya yotodawo varidzi kana mati muri vatoreve navo ini uko handizivi kuti hamuzondipindukire here moita sandivo ukwanyange vatova futi nokuti ndoda kuziva ndoda pandogumira ini handidi kuzomuza wakaenda nawo waitema chii. Nonzi Solomon Mahachi, ndiri mwana pano ndiri mukomana mukuru. Nyaya yakaitika apa ndeyekuti munin'ina wangu Martin taigara naye achipinda chikoro akabva kuchikoro akazoenda kuHarare. Aenda kuHarare akadzoka ikoko akanga ati vhiringike pfungwa. Saka tiri mukati mekutamburira kuti tingaita sei kuti hama yedu iite zvakanaka. Akabva angosuduruka matiri ndokubva angodisappear zvokuti isu takashaya kuziva kuti munhu ari papi. Izvi zvakaitika mugore ra2002 muri muna April ndofunga ndodaira kudaro. Ndobva akaenda akanogara muzango kwemakore anosvika 18 years tisingazivi kwaari.
Christmas yaisvika totenga chingwa tinwa tea. Imwe yenguva tichimbochifunga nezvazvo kuti kuhama yedu iri kupi. Zvakazoitika ndezvekuti mugore ra2020 muri muna July mukomana uyu akaonekwa nemuvakidzani wedu anotosenzerwa muguta reHarare. Aonekwa mukomana ndopaakatotaurira mwana kuti baba munini venyu vaya vamunoti mamusi kuvaona kwemakore nhasi tavaona. Zvakanaka. Mwana akazondifonera akanditaurira kuti ndio mashoko andakasangana nawo sekuti chigamungu vakataura. Zvakanaka. Ndikati zvakanaka ndazvinzwa. Takagara chigamungu ndakati achauya kuno. Akauya zveshuwa ndikaenda kumba kwavo ndikanokumbira kuti kana auya munin'ina ndoda kuti ndokumbira ndimuone. Vakaita saizvozvo. Ndakaenda ndikanomuona vandidaidza auya. Akanditsanangurira achiti vamahaji kutaura chokwadi munin'ina wenyu ndakamuona ndiye Martin. Ndinomuziva. Ini ndaitamba nemunin'ina Matthew asi uya ari mukuru kwatiri but ndiye ndinomuziva. Zvakanaka. Ndikati zvino nhari zvinoitika ndezvekuti munhu uti ane makore tisingazivi kuti ari kupi. Zvakanaka. Saka handizivi kuti tingaita sei imi mukufamba paminoita basa renyu tozvisa kuna Mwari mumwe musi toda kuti tisangane naye. Zvakanaka. Ndobvadzokera takagara. July uyu akazopera, August akazondopera. Vaenda ikoko munguva yese iyoyo yekuzondopera kwaJuly tichipinda muna August. Vana vari kuHarare vakatozosa kuti baba vari kutonzi vanowanikwa. Akati vatsvage ndokubva vaenda nemifananidzo yaakatorwa kuma 95 96. Mifananidzo iyoyo ndokubva vaenda nayo vachienda kuvanhu. Tina baba vedu baba munini nina wababa akabva kumusha gore rakadai avhiringika. Tiri kuvatsvaga taane makore akati tisingazivi vari. Vanhu vakaona mifananidzo iyoyo mufananidzo uyu vakati uyu murume uyu tinomuziva ane over 10 years achigara this area. Unogona kumuona achibva nekuku kana kubva chero kwaanenge ada kubva nako. Ndi baba vedu tiri kuvatsvaga. Zvakanaka. Vachifamba kudaro vapanana manhamba emafoni vaizofonerwa vana mahachi muriko here hongu izvozvi hama yenyu titori nayo taiona uyai. Vanoedza kufamba traffic maybe yawanda ivo vobva vazosvika paya vonzi vanga vari pano manje manje asati tezuti vaenda kupi. Havana kuneta vakaramba vachingodaro vachingofamba. Izvi zvakaitika kusvikira August akazondopera, September akapera. Musi wa 18 October 2020 kuma 9 makuseni mwana akandifonera akati baba makorokoto baba tavawana. Ndakabatikana kuti mushure menguva yese iyi. Zvakanaka. Mai vakazobva kuno vakaenda kuHarare vakasvika vakandomuona mukomana. Vane mamakisi avaiziva kuti mwana wangu akakwara pakadai apa akakwara pakadai ari kuchikoro. Vakasvika vakatarisa vakaona zveshuwa ndiye nezvaakanga ari izvozvo. Iyewo achivaonawo mai vanotsanangura vachiti akachema. Kuti aiwa uchagocheminda uye. Ndobva zvadarika izvozvo. Mukomana akazouya kuno iye munin'ina akazouya kuno kumusha tikagara naye kwegore ne8 months. Ndini ndaifamba naye ndichina naye kuchipatara. Akazoshaya June wegore rakapera musi wa9 ashaya tikazomuchengeta ipo pano pamba. Zvikadarika tikati nyaradzo tozodii tozoita tichambogadzirira. Vadikani vakadzokera kwavakadzokera kwavanobata vari. Takazokwanisa kuti tiite nyaradzo wava musi wa 15 April gore rino. Ndobva taita nyaradzo yedu mbanja dzedu dzoparadzwa. Zvakanaka. Zvadarika tikati chikamu chapera. Zvabva izvozvo manje ndo pakachizosumuka imwe mhuri iri kuti isusu tirive kwangandu. Tiri kutsvagawo hama yedu inorwara nepfungwa angakadai ari kunzi chi mwana uyu akavigwa kupi. Ndimi akaviga mumusha muno. Saka nyaya yakauya nevanin'ina
nasekuru vakauya panapo vakati muzukuru vanini vako vane nyaya wotsanangura inini pakutanga ndakazvitora kuti asi nharaunda ka munhu yakagara muno ende ivo nyange dei vachida kuti vauyeka aiwa ngavauye vanogona kubata chokwadi zvakanaka ndokubva mukukurukura futi vambo vaisawo pfungwa dzavo vaningi navo vakati aiwa imimi chirega kutanga mati vanhu ava vasatanga vasvika apo chiendai munosangana navo panzvimbo yamunoona kuti mese mune makachengetedzeka ndechokwadi ndakaona ndikati aiwa iro izano rakanaka ndakazoenda wava musi wa ndakabva kuno musi wa 6 May ndikasangana nevanhu ivavo musi wa 8 May pamakoni pamapurisa ndine vanakomana vangu vaviri pakutanga vakanga vakafonerwa nemukomana vachinzi tinosangana pamakoni pachicken inn vakati zvakanaka pavakazofonerwa kuti chiuyai isita pano pastation ndobva vati zvakanaka ndobva vambodhonza kuma 30 to 45 minutes vasati vauya ndobva vazouya pavakauya zvakatishamisa vakauya vari gurupu revanhu vakawanda vaisvika 15 varume nevakadzi zvakanaka tapinda imomo mupurisa ndobva abvunza kuti imimi neuwandu hwenyu muri kufambira munhu wani here zvikanzi hongu zvakanaka ndobva adzokera ndokubva adzoka futi zvikanzi vana machi hweya kuno muri vatatu imimiwo kwanga nditoda vatatu ndobva taenda ndobva tapinda muofisi uchibvunza paya zvikanzi vabereki nyaya iri pana mbiri kudai soka imimi wekwamachi panguva ino muri kuti tazorora nekuti hama taiwana ndikati hongu ava vari kutsvaga andika saka pari zvino taakuti hapana ane munhu kusvikira masangana pamunonoita madna ndo anopurufa kuti munhu ndokwangana muchiwirirana ndo zvakatorwa mapurisa zvakanaka ndobva tanyorerwa indakapuwa foni nhamba nditori nadzo ivo vakapuwawo ndobva tabva ipapo touya topinda mutauni tapa market square mwanakomana kwangu mudiki akafonerwa zvikanzi ndinonzi kudzi ngandu tatiri mustation muyamyo nyaya yatati kurukura yai yakai taona vamwe officer vati dambudziko rakadai ndakamboriona saka parakaperera pane parakaperera imimi chiuyai kuti tisangane profeti avati vanoda mhuri mbiri dzese dziripo isu tikati kwete atiite zvemaprofita ndobva takwira maniseni pataenda kwataienda right yave mandikai ivo vakanga vataura iko kwaitoti kumusha kwenyu kuti toda kutouya chitatu indikati zvakanaka kana mukauya chitatu inini chipiri ndakuenda kumusha nekuti kutatotaura ndakauya kuno kuchipiri chitatu musi wechina kuma 10 ndobva ndanzwa hanzvadzi yangu iri kuguru achindifonera naye mukoma konya iri kutaurwa pana bosho national correspondent uya yakatotaurika zvakanaka ndikati zvakanaka ndakusanganawo nevanhu kuno vatogara navo sekuru konya tiri kunzwa handina kuinzwa nemunhu kana asi kuti ndakainzwa pamhepo manzwiro amuri kuitaka ndiwo atukita se atakangoitawo zvakanaka ndobva tagara chitatu checha vanhu vaya havana kuzouya vakazouya kuno wava musi wa 19 May ndobva vasvika vakasvika kumashops handiziva vakatanga kusangana navo inini ndakazotumirwa shoko pamba adzimai vangu achitofonerwa kuti sekuru varipo here nasabhuku wedu siniya mupambwa apa zvikanzi varipo ngavasvike kuno emergency mai vae ndobva vatoti pamwe vanhu vaya vauya ndikati aiwa vachiuya vachibva kupi ndobva ndaenda zvichiva ndakauya ndikanzi uya kutora idegwe umwe sabhuku wedu apo ndobva ndamutora mataenda paya ndobva tasvika pana chiundudzi paya mupambwa ndobva vasanango zvikanzi ndaona varume vasvika kuno ku4 varume ava vane nyaya yakadai sekuru imimi makamboenda here kuharare ndikati hongu kuharare ndakaenda mukasangana navo here vanhu ava ndikati hongu takasangana navo kwamakoni zvakanaka saka nguva iyoyo varume vaya vakafona ndobva chiundudzi mupambwa ndobva daira foni baba zvikanzi tapa mashops zvikaenda namupambwa wauya zvakanaka ndobva adzima foni yake zvikanzi sekuru machi newe hede kweka ngatichiendai kumashops handidika nekuti vanhu vapa mashops ava ndikati nini kwete handiendi kumashops vanhu apa ndakasangana navo handina kumbononzi nyaya yedu tinonotaurira kumagrosi ini handisi kuenda ndobva vaenda indi vanadzokera kumba kwangu kanguva kwakazotumwa zvemunhu zvikanzi zvanzi uyai kuno navachiundudzi zvakanaka handichaendi ndega
ndakwenda chitoro wabereki ndopandakaende pano ndichisvika panapa ndakaona tsoka dzavo dziri kubuda ndopandatarisa ndopandano dzadai ndikati vaite se vaenda kwamupambo ndopatasvika paya tasvika paya iye vana chiundudzi nevavakanga vainavo pamagurosa vakavainavo vashoma ndokubva vachindikazi tatatomirira imi vanhu ava munovaziva ndikati hongu ndinovaziva ndakamboonana navo ko nyaya dziripo takataurirana ende ivo danho rakataurwa tese tirimo rekuti vaende nekuti hatisi kuvavharira panze ngavateedze nzira iyoyo zvakanaka ivo vakati aiwa no isusu hatisina zvokurwisana nemi mukasara nemutumbi asiri wenyu zvinokunetsai isu tikatora asiri wedu zvinotinetsa zvakanaka saka mumwe murume anga aripo akazoti bvunzai vana kwamachi mhuri yavo kuti vanoti kudii tikati isusu aiwa inini sekuziva kwandireita munin'ina wangu semaziri andinomuita ndiye wandakanga ndikagara naye pambapo akasvosvika mukushandika muchengeti baba akataura rimwe chetezvo zvakanaka murume waya zvikanzi ko imimi varume zvikanzi handimazvidzwa zvavataura zvikanzi hongu zvikanzi zvakanaka imimi zvamaziva pano zvakwamuri kuti muchaenderera mberi here kana kuti munenge makuti magumirepo pano zvakanaka varume vakati tichambodzokera tonoudza vamwe waya musi wa19 Mei ndobva vaenda tagara tikati pamwe hakuna chichauyakao tagara zvedu manje apa muna August munomu ndafirwa kuona mai vangu munin'ina wamai vangu ndopataenda tikunovaradzikawo kumaiwo ndiri kudzoka pano ndobva ndasvikosangana nesamoni pepa rasunga inini pepa raitaura kuti sei makaviga hama yedu mumusha menyu ndo mubvunzo wakanga uripo pazasi pepepa papa pakanyorwa nemavara madiki zvikanzi kana uine kukahadzika nenyaya yauri kupomerwa iyi uya uzobvunza mutongi zuva rekutongwa kwemhosva yako risati rasvika unokwanisa kuuya nemudzimai wako neumbowo uzere pamusoro penyaya iyi zvakanaka ndakazoenda kudare ndakaenda inini mai nababa tiri vatatu vatatakadirayivha wedu akatiperekedza vataenda kuya ivo vakazouya tikasangana navo tapinda mudare mubvunzo wakangobvunzwa kuti sei makaviga hama yedu mumusha menyu zvakanaka mubvunzo uri kusangana nini kao ndikati nini chokwadi chacho machibata papi chamakutaura imi kuti iyi hama yedu makutati makaviga hama yedu mumusha menyu chokwadi machiwana papi patakasangana paya takanzi sanganai pakati moita maDNA ndio anopurufa kuti munhu uyu munhu wakangana dare paya dare ndobva rati aiwa nyaya yanga isingafanira mwemusi pamwe sekuona kwangu vakaona sekuti pamwe ndatikurumidze vaida kuitora woenda naye kusvikira pakunopedzisira asi zvaingonopedzisira nechi but ndakapindura ndichiti ko imimi chokwadi machiwana papi chekuti maakuti munhu wenyu isi takanzi endai munoita maDNA anozotaura kakutotika uyu munhu ndokakati zvakanaka zvikanendare ndo zviripo izvo zvakanaka pane nharo apa saka zvikanzi patakamboda kuti zvikanzi dare vakaisa pfungwa dzekuti no chionai ngatisangane pakati tinogona kupai mupurisa moenda imimi mhuri mbiri mese mupurisa aripo mofamba ndikati nini hapana chekufambira kapa tinofambirei hapana patinozoenda patinonoudzwa nyangwe neng'anga nyangwe naprofeti kuti munhu uyu he belongs to you all hazviti anongobelonga to one family handika then the other family inongosara ine question mark saka chinopedza nharo maDNA zvakanaka zvika nemurume uya akamirira timu riya zvikanzi indakagadzirira kuita maDNA zvakanaka dare rikati zvakanaka kana wakagadzirira kuita maDNA muno mudare machimhanda toda mombe mbiri zvanzi zvinonzi zvii zvefodya zvitatu nemucheka 6 meters ndozvatoda pano zvakanaka zvikanzi kana iri mombe kana iri mari 250 zvikane umwe wacho changamiri tachikumbirawo kuti hamungatideredzero here pamari kumombe zvikanzi zvinoitika mudare munomu kana zvakatotaurwa zvakataurwa imimi mukanoona mombe inoita $80 as long isingarwari chero iri mombe yakagwinya uyai nayo mari yenyu muisa muhomwe zvakanaka takazonyorerana mapepa paya vachiti vawirirana kuti imimi itai machi munofanira kuti muite maDNA ndobva vabvunzwa mudare nedare kuti saka imimi ndimadenha nyaya nhasi munodzoka rini
nekuti nyaya iyi inofanira kuti ndimaitanga inofanira kupera chinhu chatotaurwa ngachitaurwe chibve chapera zvika nemurume anga akavamirira MC wacho akatoti hatichakupei mwaka wokuti chodzoka rini takumbodzokera kundoudza vamwe ndo patakagumisira isu tichibva tabvaona dhiraivha wedu tichibva tadzoka kuno kumba ivo vakasara varipo hatizivi kuti isu takangobvawo sekuenda kwatakaita ndofunga manzwa zvataurwa zvakaoma tongatinzwe ichokwadi njengokuzwa kwenu muli eZimbabwe lizwile ukuthi kunzima kangakanani lina ngokuzwa kwenu lijaja kanjani indaba le lithi kuhamba njani lithi umntwana ngwakompofu ngwakomofu oro ngwakomoya ipapapa nanoziva ichokwadi nhau dzakadai dzinotiremei asi vanhu vakatadza kudzibata zvakanaka mufi achizoti ndiriwo kwakati zvinonetsa nyange wakati wakutora mapfupa kana asiri wavo panonetsa plus pakutoda kaforensic guys kuti dzinge dzichiita se dzichipindira kuti tinyatsoona kuti zvechuwa mwana ndewe mhuri ipi asi zvakaoma kuti ungopatika wati ndiye mwana wangu mubereki anotoziva mwana wake dai takwanisa zvakare kungoti pano tashayiwa foni nhamba dzevanhu vacho vari kuda kuti mwana afukunurwe tingadai tavafonera kataendawo kwavari tichiedza kusvika kwamambo nekuti nhau yakasvika kwamambo katinzwe kuti mambo havana here nhare dzavo kana vachinge vainadzo aiwa muchaona tichivaunza zvakare pachirongwa nekuti isusu hatipo pakujaja kuti ava ndo vari correct ava ndo vari wrong nekuti vese hativazive tanga tisingavazive asi ndanzwa koko vachiti mwana ndewavo naMwari vari kurevesa kuti mwana ndewangu ndakamuchengeta mwana nzairwara fungwa you never know pamwe ivo vachatitsanangura kuti ndewavo neravosaidi nekuti apa manzwa akava achitotaura kuti mwana aitaura kuti komuti waiva apa wakazoenda nekupi uyezve pane umboka hwokuti vamwe vakadzanawo kuchikoro vaitotaura kuti ndisuta ndo vakamuona kwaaiva ari ndo vakatomu zvokuti dai varana sekuru nagogo tingati aiwa eji yakuita se yakupindira but pakadai soka rumwe ruzhinji rwechidiki rwakatota date tembi kuti ndiye uya takadzidza naye ndingatadze munhu andakadzidza naye rini zvinonetsa kunzima muli eZimbabwe asi dai tavaona ivavo takwanisa kuziva kuti sei vari kuti ndewavo indaba ekhona yikuthi asisenelisanga ukuthi sithole inamba zalabo abathi bona umntwana ngwabo ingcwaba malivulwe kuthathwa amathambo bemfaka kibo sizayizama ukuthi sikhulume lo chief mhlawumbe sizathola inamba zabo sikhulume labo njengoba lisazi thina beDrewmas Media sikhona ukuthi sithathe mbaxambili asithathi nje iside elilodwa siyafuna ukuthi sizwisise sithathe ama side wonke sizwisise mhlawumbe labo bale side labo eli-convincing ukuthi umntwana ngwabo ndiyo nawo yatanga tinayo muri yeZimbabwe senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kubva kwandirendu neshamba kubva kwandiri tadiwa kutama ngatisangane hii mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah!